Άρα, είναι η ντζέντα ω καβαλέ βορείου. Είναι καμνό τον πέτρα μα φάντζε, δεν τον μπορεί να μην πέτρα μα φάντζε, δεν μπορεί να μην σου. Άρα, είναι η ντζέντα. Ε, ο πατ, άμα μα φάντζε. Καλά, είσαι εσύ, ωραίτη. Ράιτ. Το γνωρίζω, τσάγκρα πανάκο. Ω, καλά, είσαι εσύ. Ζω την όγκο να κοσούμε τα ρίτι, μου να το πάρει τα μικρόφωνο, τότε το τάγκα. Πότε ζω γνή, είπα. Αν δεν την τρύπα να πάω. Κοντά ουέ, είχα την τρύπα που ουέ, είχα να κουρα. Κάνα το κουρα πάζει, εγώ τα ουέ. Έτσι, μπλότ, μπλότ, τσι ποτέ ωραν είναι. Πώ πάγω πίσω, απα, απα, μου πέμε, είπα, είπα, μπλότ, μπλότ, απα, απα. Καλέ, εγώ να γω να όγκο σέκα. Τώρα με έρφωνα. Αν τι τάζε εγώ σέκα μου κόμμα. Μουρι σέκι. Αν τι τάζε εγώ σέκα κανένα να σινιώρα τσάμπα. Τι να τάζε εγώ σέκα μου κόμμα. Ωραν, μίλαι, μίλαι νου κουζί. Α, τώρα φέα. Αν τι σκου δάκουνα νιουτέρι να ζουν, ζεις να πάω σάνικα. Είναι να ακούσω την ρούχο σάιζα, μου ήμουν, ενώ και ασύ μου ήμουν. Βάντα λίγο πίντρο να κουέσαι, είναι έτσι. Ένα βούντζουα. Ένα βούντζουα. Α, να ζω. Ας κάνω μισή τα κούτι. Είτε κλάσ. Α, το έκανα μπορώ, νιώτα τσάμπα τσάτσο, ρε. Μα είσαι, α. Βάντα, α. Που τσάκατσο, νιώτα τσάμπα, είναι αν κάνω πόσο νιώτα τσάμπα, είναι. Είναι αντάω τζίτζα, αντινιώ, ρε. Σακα, αμένω κουτι, μα τσάμπα τσάντου, νιώρα μέπο, ρε. Blot, ime uya kanduka iyo. Ime uya kanduka. Mataure ngwe rete se twaziya. Ndewedu. Ato taura language yake. Ataura language yake. Tsamba kabva kanda kabva ti nini handina kusaiza. Zvanze musataura sekuti blot azovunga kuti ndasaiza. Kana ini nani? Kana ini nani size ina ndi size kwewo. Maona ndara. Tsala manu rokono ndipase rhythm redu rere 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 cup clash rere. Urokono mboni tsakira rhythm rede pamwe nebo taura pa rhythm. Kwete zvekunyepa. Because ndikutona kuti ndona munozvanhu Ora zot chi wani chini chandiro dira silent killer. Yeah, do chandiro dira blood. Exactly. Pese pando sangana last time patanga tine interview munomoka. Atanga tine dadza na kina. Eh. Anileka. Matista akashika vamwe akati haisu tuzvi hatinenge nhasa tisuraita sezvana blood godfather. Eh. Yeah. Ndiri muchikairi wechitima. Isai rhythm ndiro rhythm. Kana asiri kudanda kuri rova ndirichi. Exactly. Eh. Yeah. Zvimwe chete nemi munozoti chatinoita manje ipapo. Exactly. Tinoita kuti dance or clash. In dance or culture. Inakidze. Exactly. Muri kuona manje. That's why this is not a problem. Muri kuona manje. That's why this is not a problem, Niklas Shimdai. Saka zvagara manje vazhinja vapanzwisise ipapo kinga. Yeah, especially my artists. Zvinoda kuti pamunomboita nguva muri navo paipai. Mambo vatsanangurirawo. Kuti varume patinoita clash upo. Atisi kunetsana. Vatembo mani munombozoti chii? Eh. Atopana ngo titese tingokhupa kana kubva kwakagadzirwa mangoma acho kuJamaica. Matopedza. Maize mudara. Eh. Eh kuclash ani munhu kuJamaica. Eh. Ndokuti dance. Ndo definition echi? Thank you very much. Dance. So kana kuti dance rirarame. Eh. We need kutombovharana namukeji. Tunakidzwa. Ukonana muchisezana zvekuti ange mukuta madimikira kana mungasipa mwana mwari vachi. Eh. Amusikupiwa mukana weground munombozi here. Mauto kora ngale. Chapa chapindirwa nemauto. Muri sei? Mauto already. Tana manje mbode pa rhythm nembotanga nengwere. Kana maita zvinhu zvenyu tanga ine ngwere. Kwete kuti dzimwe dzesendere. Vaudze ndiri kuspreada kuita kunge chirwere. Kila mumuzive here kuti anovhura rinonzi dende gwere. Anoda madinga ari igumi nevaseri. Uvaudze kuti zvinya zvinya zvechipwere. Ndatoti ndichipinda ana Temboman. Ndapa ndavaradza kuti inini ndiri. Ndarova musoro nebhobho jani. Bvunza kana kona ngale. Kuti ndenge chatawale. Legendary ndiye bhobho male. Isusu tori tepe kutoti mangoma. Shinenge chimoko changu. Saka ndochitengera present yacho pavale. Ndichiti ndiri dance o dale. Kuita kunge bob male. Aiwa ameno kuti muchadzosa here pabasa DJ wataiziya achinzi Mbale. Kana kuti muchatora futi vamwe vapana vanobva kwaMutare. Rokuira bizautare. Akila vachibva nekumbare. Mangoma temaruva samare. Tatopisa madinga zvekutoti vaito uya vachidziya vaibuda Mbare. Njibvure inonzi pambamba Mpare. Pamusoro yevese vedare. Inini ndiri ngwere kasi hamuzvizive here kuti nemukonyo rosvika vabuda kazvibhono. Hamheno pana vanana manyonyo vakakurira kumatsonyonyo vanoimba rumba muchongoyo. Vaudze kuti zvanzi mihokoyo. Ndikuuya ikoko kuchimbore. Chipfuwapinda ipapo. Handicho tangwa nengwere ndikati regai ini ndichitevere imbudzi hombe zvangu inini ndiri shere but madhara madhara ini kanditevere vari kuti zvanzi roof kufu ipapo nini zvangu ndofira mafufu
ndakanyarara saka kanda ngoti bufu saka ndiri pakati pemadhara indo prufu hanzi a the silent killer kudashura vanhu zvisina machikira zveipapo ndinenge zvangu ndakachila ndinenge ndiripo senganga humbe ndichihila nyaya chete ndeye kugomba tarisa simba remadhara unge humba tine chapombo zvemango mati chipomba kunge jongwe ipapo rakazvirowa rikazhamba zveipapo saka rega nditi tomboti kona pasaidi pasaidi na bloti hanzi kupisa nechirungu ndiyo hoti tikangoma zveipapo tisipandinogiga mastaira yanga pandwa variga yauone vachiri mazviza ndorima sezviza nemoyanda bviza someserikati ndati vakuda kundichalenja ndovateme chango masiya ndavazameja vaine sangwe chango masiya ndivabhirita ende staira handiti hiri dainfai vapedza petoro ndoremonyotoro ndobvira kunge tendoro kupepa kunge petoro kuchengotora mendoro tesomadzeta teguro mukweguro tabhalanza panika teburo handiti parvati parvati ndiri madhi parvati ndiri madhi ndotsiya vadzodzi ndiri madhi ndandaya dhaburo dhinakoti vachalenja grenade isteti imeji izwai ndouya nyangwe zvanzi iclash ndosvika ipapo handibaye hash ndotaura chandinoda nyangwe toshi mastaira ndovhura nyinani saplosh sakataka handi makansina mhaka vanike jesu kapa ndichazodzika mastaira yakapa ndichazodzoka ndavhika ende mastaira kaa tekechida poko ndoti ndiri munyuwa ndiri munyuwa kuyoko ende ndinotopisa kubva patsikiri yekutoko vamwe vese ava vana vadoko handiti vakatyawo clash vaziva vanorohwa white wash tasvika tichivhura kuku kafu kuvhura one hombe tavhura iri dhafu mawedzera grafu apa ndakuvarira kuti idzi padinga ndaivatyoredzera mbabvu zvasiyana kuhimba uzi mutambo kawenhabvu unopiwa redi kadhi isusu hatiswere tichirara takagadha yati but badness nehondo zvagara zviri muropa zviri mumubhladhi hatimbo kwate musindo musindo wekanindo toyimba mangoma ane besi rinotsemura mahwindo maitotongwa nemasaladi ndakabva boma kubva kujeri kusvika mese muchitongwa nemasaladi muri matsaga mese muri makawadi hamungambotongwe nemasaladi andakabva kuboma kutosvika mese muchitongwa nemasaladiisusu hatibve takatongwa nemasaladi pamwe wewo utoriuka mukawadi kumba kwako isusu tingagadheyadzi tichinzi taakutotongwa nemasaladi baba vako ndaunotongwa nemasaladi mbeya wako vanototongwa nemasaladi mbeya vako vedya raisi vachiseva nesaladi vaiona kuti pamwe vatori mukaradi kuhemba nekutaura zvakasiyana vari kuyaura ndinovapisa unge mbaura mira uone vachiita hasha vachitaura anzi zvikanzi hisandpat inini handisika wetumaprati hamungasemakareta nabloti pasipoti ndinonanganisa shoo maita munyama munenge muspukisa netauro problemu yenyu ndeyekutoti munotochemera hove matadza kunochemera chera uru iko zvino ndatouya nechipumuro kunyeba here vanotongoimba sasauro ndosaka vakuda kuwanza huro kuro totonza kavo kaguro kuro uvaudze kuti vachapasedzuro ikatoyimba madinga anototi pulo haikona kuda kutomhanya kundipindira adai vanoipa nguva vandimirira zvakanakireaseji chandoita ndokupai ngareji aiwa handisisi handisitsaga ende handiudzwe zvetumapaseji zvikanzi kwanzi language kutaura makaura mavaura mayaura maona makutafanike mbaura hanzi yaterere ane mukonyo nekuti masara mese muchitaura apa ndada kusiya ndatoputisa grinedi pagedi pana grinedi ndiudatozomutora 2 bedi ndokutadza kuti nini ndiri 1 2 3 4 bedi kwakumucheka futi ndemareza bledi tadza kuti iam not afraid because anytime ndiri redi aewa mira kutaga kuta rusha chitukaimacho tada kuita ndikuda kuti kilaka silent ndikuda kuti mumborovarana kona ngale mufana wangu ndimbonoti asimberi mozonopedza patinenge ti challenge saka onai boizangu onai onaikoragalebikapnosebut panguva inoi tenge ndendangopindura zvandanzwa zvichase zvichiitwa aiwa matopedza ipapo
Chano zende chokutika. Eh. Ah, dema mboka siya. Mboka siya. Mboka daro. Chumboka siya. Wale chumeni mbombo zora naka 3 foot. Ah, oh, ma. Mbombo zora naka 3 foot. Nizwa wika mdare. Eh, zoraro. Kuzore rane, kuzore rwa zoka siya. Right, zoraro. Kati zore rane. Mbombo zora naka 3. Sorry, zaku. Nizwa. Sorry, zaku. Nizwa silent. Tere mpano, mpano. Silent. Iyo utawari naka. Silent. Iyo mdo mwoto nyara. Silent. Wala ito kuma. Boys. No kumbira o timi yangu. Boys. Ndara, mwona chapana, mwakachoka na mapa ground rekuti wangi mkua teri ya daka. Ah, wanuto zo dro waka. Hamelepe, wanu meche sapopsi, nubo zepa mashopsi. Right, what he blot? Is why mkoma. Wena hika mkoma. Esosu ngachiche isinganezi. Andi sitawo ya kuzileta shake up clash. Ko ngati sangane kaku clash. Right. Ipa kwa mapeza ka. Bati chaitika ni chakuti. Auchange hondo voti AK. Andi nakutanga hondo. Maita hasha ni kutu ndakutu ndakutu Blot Blot Silent kila ni blot Blot anga ndo jeri ka Ozoko janzi kutuongo ni masala Maa kutuongo ni masala Okupuka kwenye wa masala janu tuongo katili kwesu Mira blot Silent kila Angasa drue Silent kila Janzi eto sanga na 31 ere pa stage Mdara Iya karamba wani maria clash kupatu kwenye Ando na kuna maria clash 31 mpo sanga na pa stage Kana mimi namba za jama. Kondera jama bozi ndiye aitwe manager hapo. Asi jama promoter. Angari promoter na nasa ngari mari yake jama. Right. Jama kada akanubeleza muke ndiri stage what more wewe. Kuti chiko yo. Saka zvikura. Ayo ngambo mire mfano. Mire boys. Jama kada za tibalan. Ayo jama dikansela mira. Mira ika dikansela. Uyu uyu mdaro na aika uyu. Chakatombo wirana zvekuti mwana mwangu. Chakatengura kuti majagwa andika. Saka tingwetsika classic ako murudo. Mururu titore maari. Mangu wana teno ntora maari. Aga nondira mbile pambile pechi. Pemeni. Abusadaro. Same place, same sana mamzo kolabu ya sene kila na blot. Because ndo imba yo no taura. Alright. Sorry. Saka sale kila. Ili no taura pati nini wane boys angu. Ndori la upura wapana wakati angu wane mbuti. Saka. Sure. Because wane mdara. Mdara. Chaka kosha mdara. Kamila wane wati ndakasena nae. Chimbose cha yana pa internet andika. Mchona wati. Even ma fake account akan sene kila na blot. Japan hii fulu. Boys, mamu sa pengele wanu. What I think. Bano wangu, namo mtana chowadi. Ini nini mpa na mtoto, mtoto gono pure o kutezira sauru, nombo zia. Dagucha. Bati, wana mira. Ina nitewe zire sauru. Bano wangu, sela, sela yoru kutini yendi ya kutawu laka. Ina nitewe. Iyo, urutu, urutu, aluku chaka imba sauru. Wana pano, aluku chaka imba sela sauru. Andika, mabeso chako, ini ni mandini zika blot. Ngwere yati ninda kafuma na vira uhondo na kaifuma kufakutara. Iwe ndo waira amba pati wada kusawa no ida. Pamberi pemanu tukusangana. Na kutifunira jama. Dati inini andi imbe andi taure ndino imba. Saka paruguta urugu imba. Andi siku imba sinuruku taura. Pasi paritimu. Ini ndo gono tezero sauru. Sana katika tezero sauru. Dena kunzindo imba. Ini ndo zi bloti. Ah bloti ndaka bloti unoko zarishi. Ah bloti au boys zangu. Boys mirai boys mirai. Mirai boys, tell them what anybody to anybody to one eye boys angle.
onaiboizango zvandakuda Zimbabwe muri kuona it's exactly 27 after 11 ipo onai zviri kuitika pano pa zviri kureva kuti this is official. For the first time per Cup Clash, we have Silent Killer versus Blot. Yes! Live on stage. On stage. Live on stage. No Cup Clash, yo, yo. Silent Killer versus Blot. Saka pamuri muri tumsa mabuda, hapana rudombo testo ukona ngale. Hapana rudombo testo ukona ngale. Hapana. Kana uti zvanhasi hamuchatoda kumtesta. Hapo. Zvanhasi pane hasha. Zvanhasi tombo pedzerana. Ayo wapo. Kona ngale. Washika ukata hanhasi ndiri pakati pema elders. Pakati pema dhara. Ende washika uchida kunakirwa nema elders. But wabona kuti pasto kuda nyaya inonakidza. Ya, vadhara chara kutobvutana kuti zvekunyepa ka. Ungati nyaya yabuda apa yakaipere. Ayo yakanaka iyi. Eh yakanakisa ka. Eh because nyaya imbotindira mumastitsika saka ipo pinenge yava pasta saka. Zvauti waungarwadzira kuti mukwana wako wekumbotumbochinjana nemaya nemadhara unakuwana ungakwadzwere. Ayo apa pane majainda apa madhara aya handirambi. Aurwadziwe. Yaman. Unozva kuti mangwana muchasangana zvei. Yaman aiwa isinyaya. But chabuda apa chakanaka. Silent Killer. Ngara. Wasimbisa. Unozva kuti ndikuya kwamuri Blot. Silent Killer chananakirwa nacho kubva mekutanga. Munofambirana nezvirikudiwa panguva iyoyo. Exactly. Zvirikudiwa panguva iyoyo vanhakati tikuda chakati munongoti ngatiite tifare. Exactly. Ndikadyiwa kako idangeri. Ndikafadza vanhu ngati idangeri. Haipirire papuka. Mangwana futi tinomuka futi imanyu page unomboziya. Thank you very much. Blot. Yeah man. Chandafarira ka. Yeah man. Pamberi peZimbabwe. Yeah man. Wabvangoti Godfather nyaya iri mumastreetsi. Eh. Ko handiti nyaya ndeye Cup Clash. Handi ndeye Cup Clash. Ngatikopedzerana nekupi. Ku Cup Clash. Urikuona kuti ndikaenda pa Facebook izvo zvika. Pane vanhu 3.4 vari kunakirwa kuti Cup Clash yayo yazotapira manje. Yakuchitapira because dinga bharanza akumhanya zvakaomarara. Amai wii. Dinga. Silent Killer kumafanza ako. Dinga izita handikazokutukura baba wako. Unozonditindire. Aiwa mai handidaro. Handidaro zvokudaro. Unogona kunditi ndakaipisisa. But apa vanokugumira chete pakuti ona mufano wangu. Shoko rekupedzisira sei. Nkila kumafanzi ako takuda kutoimisira panapa shokore kupedzisira kumafanzi ako zvakakosha kuti utoda kumafanzi ako zvimiswa 31 inini ndicharamba ndichingokuisa yochi shebeti yenyu nzeve mashoko amakukutu amunoda kugira muchase muchinzwa if ukauya malenzi angu ka uchiona kuti we punch the lines harder atitenge mahobhara rakagadha ndika right atikuimbe marai makamboimbwa kudai right mukunzwere andichiti style line pattern yangu ka ainzi yakada kufanana neyaningi right kana muchoti pattern yangu ndekutaura zvikuru kuti almost 3 quarters of dance right now irikutaura muri kuimba muchitaura thank you ayo ndirikutaura ngo kuimba thank you very much our blood mcha president silent killer mapedzera pa Facebook muri kuwanwa papi pa silent killer angel of war tirikubvira ndombo kupaiwa sando kuti social media muri very active ende ndakahwina kupfuura vamwe vanenge vachitaura yango kwatasa mafollowers kuma fans ako kuti chine muswa 31 takuda kuti imisa nyaya yacho panapa takuda kungobvunza kuma fans ako ini chandinongotaura chinhu 1 kunzi mfana kana kunzi aka kana kunzi aka kwandira zvina basa mukoma right ini I was born for music. Yes. Ndiwe ma records. Right. Saka isakazvarwa kuti iwe. Taka takazvarwa kuti kuperekedze munhu. All right, chinzwa ichakupedzisira team yangu. Chanda kukumbira muchienda apa ndato dzima ma microphone. Chanda kukumbira ka. Ndechekuti vakomana ka, chini chicharamba chiri music auka. Silent Killer. Eh, ndozvati muri ngwere. Chini charamba chiri chi? Music au Blot. Chini charamba chiri chi? Chiri music au zvati mukatobuda apa kamunototorwa picture mese. Ah, kutembo man. Kuti mhoda tetitese. Thank you very much. Apa matonipedzera team yangu. Tonana Blot sando dzako. Yo Silent Killer. Tosangana 31. Ah, maita kuti nipiswe nhasi nadikitira musa.